Siyanyika nezviru zvayo kakatadza kusiyanyika buda utate zvakakwana nemushongo yako nokuti mangwana unofa mweya wako enda mwegenda uchitsva neusingadi. Yes, gloria, amen. Pakudenga kuna baba kwakanaka kwazvo asakupinda chakaipa kana chiri chimwe chete. Ndavatsvenemedzi vanopinda iko vanoda kupinda kudenga wotonamata kuna Mwari wavo. Zvakaipa zvinoregererwa, ichokwadi. Zvakaipa zvinoregererwa kana wadzoka, kana wakaipa wadzoka pakuipa kwake kwaakaita. Anochengeta mweya paupenyu, anokanganirwa, woruramiswa, woita sasina umbotadza, wova tembere yaMwari, wova ugaro hwaMwari. Mazvinzwa? Gloria Hosana. Ndo zvakafira Jesu. Wakauya norugare, wakauya kuti tive noupenyu, tive nawo wakawanda. Kana tichitenda shoko rake, sezvaakatana mashoko angu akachengeta, uchadya nhaka youpenyu isingaperi. Anoramba achatongwa, ndatenda hangu. Haleluya. Mondiregererawo. Amen. Amen. Mondiregererawo. Nokuti nhamu yangu yokwana vanhu vachigara vasina Mwari. Zviri ndezvibedzi navatukumedzi asi mumwoyo muina Satani. Kwete. Amen. Raira Satani aende kure. Tinonamura nyika hatirwere nyama neropa, tinorwa neweto. Mazvinzwa? Tinorwa naSatani. Tizai Satani, tizai naupenyu hwevanasana. Mwaapostoli vaJesu vakakwana, vachena pamwoyo, ndo vachaona Mwari. Mazvinzwa? Satani rova musoro agotiza. Amen. Hallelujah. Ndo basa redu. Hallelujah. Ndatenda hedu. Hatirwere nyama rero. Torwa naSatani. Chema. Gloria. Vagare na Mwari pano pasi. Vavachedza nomuviri wenyika. Vavhenekere nyika nerima. Vanovaona vaone Mwari. Vovateverawo. Mazvinzwa? Amen. Gloria. Mwana waregerwa zvakaipa zvako. Chenda hako. Usazotadzazve. Wakanzarwa anozotadzazve. Akomanda yaJesu kuti usazotadzazve. Munhu azotadza. Ichokwadi. Hallelujah. Amen. Ndatenda hangu.